Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hanzi kwamabva kwakadii? Kutsvenei muri pano kuna Changamire? Mapisika. Aiwa zvinotendwa. Tinotenda kusikwa nemi. Mutupo ndiwana. Nyongo. Chii? Nyongo. Anyongo chaiko. Oh, oh. Soko. Kane muswe uya uya. Kane muswe wauya uya wandoshandisa uya. Ah, anyongo. Imi muri soko. Aiwa zvinotendwa. Makudzira unoita mutupo wako kai. Ungonzwa mera sokonzi. Kana ari mukadzi anobva mwene wazvo. Manyatsobatsirwa chaizvo matambudziko enyu anopera pano. Akutaura mwene wazvo. Ndiri pano. Mwana anopera. Handisi. Ndiri pasaidi kudai. Era matongo. Eh, daidzisa, daidzisa. Mati chifu. Kanda chikara. Torera matongo. Aiona zvana mwene wazvo. Mwene wazvo. Zvana mboi. Aiudza zvana mboi. Zvana mboi nehoromba Nehoromba. zviya. Isi vana ganda chikara. Ganda Era chikara. matongo. Ndiani akambomirira zvinhu? Vatungi vemasango. Hapana, imi munototitiza futi. Vatungi vemasango. Ah, Miti inozunzwa ikazunzwa shumba ichingofamba haina chairi kuda kana pai. Iri kuzvifambirawo zvayo. Eh, vamwe isu mvere dziya hatidi kudzidya dzakawandisa dzina nyama dziya. Hakuna nyama. Eh, kutukira muti kutitiza asi hatisi kutozvida kunyama. Kana guru rimwe here? Ah, mhere. Vakasvava haka. Eh, pane guru here? Handifungi. Zvino hama dzedu kana mavana Changamire, nhengo dzaChangamire, pane zvamunoziva munoti hosha, zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa wekubvunza pane zvamusina kunzwisisa, pane zvasiiwawo naChangamire pavane zvavanenge vataura. Kouya zvimwe zvamunenge mafambira pamwe vanogona kunge vasina kutaura asi vachiziva zvekuti mafambira zvakati. Munofanira kuzozvibvunzawo mukana uyu muchaupiwa. Ehe. Eh, vazukuru. Vanyongo. Havandinakidza mutupo wavo. Nemusi wacho ndinawo pano. Une chidawo chinoenda kupi? Handitombozive. Kana nekutouziva handiuzive. Asi munhu wabva Handingazive kanyongo kacho. Ya. Wakambotsikawo here mukati mematare? Handisati. Vanhu vakambopindawo nenzvimbo dzematare kana kumapostori kwese ese matare nekuti unoudzwa nezveupenyu hwako. Hei, Kumapostori ndokwandaienda. Ndizvozvo makamboenda. Nhai mwana. Mukufamba kwako kungava kumatare kana kumapostori, kune akambokutsanangurira here kuti pauri ipapa une mhepo yechikwambo? Chokwadi. Pauri ipapa haugoni kuroorwa iwe. Gara mumba, gochembera nemurume urikuzvinzwa. Nguva zhinji yako unopota uchirara nemurume wasingazivi kuti ari kubva kupi. Zvandisvitsa mukati menzvimbo ino. Hongu kwete. Nguva yekutsanangura muchaipiwa. Ipapa pauri apa mwanangu ndiri kuona zvinhu zvizhinji zvaunosangana nazvo. Poshi uri mukadzi wechikwambo. Pira anotouya achikushandisa. Chinotokushandisa nguva nenguva, nyange masikati, nyange manheru, nyange nguvai. Hongu. Nekunzwa kuda kurararara pese pese. Uchibva wawatiwa nguva idzodzo uchimuka wakazvitotesa woga. Pasina murume wacho wauri kuona. Hongu. Kunzwa kutapirwa setsvigiri murume wacho asingamuoni. Uyu, ari apo. Wopedzisira uyezve une dambudziko remudumbu mako maakutorwadza. Zvese nechibereko chacho chaakurwadza. Kupera kudai mwanangu hausi mwiri wako pa. Unoziva? Ndogara ndichitozviudza. Hausi mwiri wako. Uri kupedzwa padiki nepadiki kusvika kuna mupfiganebwe ukaita zvekutamba. Kusvika pakufa. Unoriziva here kuti vana sorojini vemukati memusha wako vane kurombera? Handizivi. Vane zvavakaita. Nyaya iyi vanoiziva yandiri kutsanangura. Nyange vakazokuona nhasi tichitaura nyaya iyi vanoiziva. Vakambonzwa here kuti mumusha menyu mune ngozi? Irimo. Ndiri kutoedza kudzokorodza kuramba ndichitaura kuti vazvinzwe. Kana vazvinzwa vachabvunza. Kana vabvunza ngavauye kwandiri. Nyatsovaudzisa. Nekuti nhaurwa iyi haina kutanga nhasi. Ende hausi wega mwana uri kunetsekana nezvinhu izvi. Makawanda. Zvimwe zvinobvawo kwaamai. Zvimwe zvichibva kwababa. Vakuru vanoti zviuya hazviwanana asi apa zvakazowanana. Muri kupanzwa mwanangu? Utenda chaiwo uri mutenda panyama dzako. Hauna kumbosimba kana. Uri murwere. Chese chaunoda kubata kana nemaoko ako apa hapana chava chinoenda chinoputsika. Zvivimbiso zvese zvaunopiwa nevapenyu hazvina kwazvinosvika. Hakuna chaunoitirwa nevapenyu uyezve une jambwa rekusemwa kana newausina kutadzira. Anokunongedza kudai. Dairisai vanongotora kunzwa kuti ndizvo here izvi. Ngatidairei. Hongu kana kwete takuinzwawo kuti muri kuti hongu. Hongu. Vamwe vari kufunga kuti ari kumapositori. Ini ndiri kutodeedzera manje. Ini ndotodeedzera manje. Ndozvandoita. Sunungukai, sunungukai mauya kuzopona. Pano uchatopona. Zvezvikwambo zviya zvemadzibamba ako mumusha umu handinei nazvo ini. Ini ndotozvipa mimba zvikwambo zvababa vako izvozvo. Ndotoda zvikono zvokupa mimba. Nekuti hazvingavati iwe. Nekuti hausiwe muridzi wakazvipara iwe. Unodziona kana dzimwe hope dzaunorota mwanangu kuti unorota uchidyiswa. Chokwadi. Hmm? Chokwadi. Dzimwe nguva unorota watobuda panze chaiko. Toenda kumarinda chaiko. Pachine kundokuudza kuti uri muroyi. Zvandikutaura. Ndandimbodi kuneneredza kudai. Wakatemerwa nyora dzeuroyi. Wazvinzwa? Ndini ndatanga kukuudza nyaya iyi. Ndotokuudza handimbomiri. Watosvika bhebhi yangu yakatokwira kare futi. Ah. Wakapedzwa newe kare woti kupiwa murume wechikwambo woti chinobatika mumaoko hapana woti uku wapiwa shave yekuroya huh? Saka uchiri munhu pai wasakadzwa mberi neshure zvese kufa kupiswa musana nedumbu zvese hakuna uku uri kuondoroka huh? Vakuitira zvese vakapedza newe vakaona kuti hapana chivhikiro, hakuna vhumbamiro, hakuna achakuchengeta. Mwari nemusika vanhu naivo vadzimu havapenge vanenge vakusvitsa pano. Ukaona ngoma yakurisa yakuda kupaduka, inenge yakuda kupaduka mwana, uchazosvika parugare rwako. Wakatenderera ndekutenderera mwanangu asi uchazosvika parugare rwako. Wazvinzwa? Hakuna chinhu chinonzi hachiperi pano panyika. Iye zvichero nemusana wako wese unenge uchivava. Makumbo aya anoita nhetemwa dzimwe nguva. Dzimwe nguva wonzwa maziso ako kunzwa dzungu nekutodonhera ipapo. Hakuna munhu. Wozoti mbai mbai bengeni. Pfungwa dzekuzviuraya dzinobva pi? Hanzi unombofunga kuda kuzviuraya. Ah, ndizvozvo. Hanzi dzirikubva kupi pfungwa idzodzo? Kunyanya kutambudzwa. Kana ada kuchema musiye achema apedze shungu. Apedze shungu. Ndozvinozopa vanhu mabhiyo-bhiyo. Agara asungirira bundu risingaperi. Kutambura kunopera. Hakuna chinhu chinonzi hachipere pano panyika. Zvinoenda newe nekutenda kwako nekushinga kwako pazviri. Ukaita chawagwinyira unokunda. Asi ukaita zienda enda zinyeke nyeke mangwana uchakurirwa. Uri kupanzwa? Nyora nenyora wakapera kutemerwa muviri wese. Meso nemeso ipapa unoita kunge chembere. Une makore mangani iwe? 30. Zvino zvakuita kunge une 40. Pane gumi atori kumberi futi. Huh? Uri kuchembedzerwei nayo madhara? Handizive. Ah, ah, une vana vangani? Ndine 2. Baba vacho varipi? Variko kumba. Gavamwedzi. Ndibaba ndiye ndiye ndiye. Tatotanga. Hanzi vaviri. Vanera mhofu. Wekuchengeteka. Zviri nani. Mwanangu ukanzwa ndati gava mwedzi ndataura mashoko mazhinji. Nesingadi kutsanangura. Wanza ndati kuti gava mwedzi chete. Ndatotaura mashoko mazhinji ndataura munhu asina kusvika. Chokwadi. Ndizvo. Hongu. Kana iri mimba haina kuita mwedzi mupfumbamwe. Aa, mwana akaberekwa mwedzi mazuva asati asvika. Ndozvandoreva izvo. Uri padambudziko mwanangu. Iye wacho futi murume wacho wauri kugara naye unoda kuvata naye. Aiwa. Unomufuratira. Haudi kana kunzwa nezvake, haudi kana kugumana naye, kana kunzwa ropa rake kudziya kudai. Haadi uyu. Ari apo. Murume wake anaye kare. Anobva avata uko kwake ega. Ya, kana kunovata kudzimba dzimwe. Uyu. Ngazvitaurire ega zvandiri kumutaura ndichimupomera. Taurai we. Taurai dzinzwa. Eh, zvekufuratira ndichinzwa kusada kana kutombomuona kuzobuda mumba handibude hangu tingori mugumbeze one asi ndomupira gotsi. Unenge usingadi kumuona akakuitei? Nenyaya yekuti inini wachona ndichinzwa kurwadziwa kusikarudzi. Ko? Kusikarudzi. Kunorwadza? Eh, Nei? nekuvava. Saka ndozvinoita kuti usada murume wako uya uya. Eh. Ude ude uyu uyu ari kuku uyu. Handamboitaura nyaya. Uyu ka. Mumwe murume ka. Hongu. Saka unobva wavata wakamufuratira. Eh. Ndiye ari kukurwadzisa here? Asiri asi patinosangana pepe ndichirwadziwa zvokuti ndombozama kushingirira but zvinoramba. Unorwadziwa nemhasa. Unorwadziwa nebonde. Eh. Asi ane mugwara mukuru. Ayeyo. Mu ndoti panouya chinhu ichi ndochinenge chinondisiira hunyere saka pandinosangana naye pane panondirwadza kuita kunge pane Chinhu ichi chironda. chinhu chinouya sei maonero ako? Ndinoita zvekurota. Ehe. Nditori pabonde nemunhu tichitowirirana. Ehe. Saka pachinopedza ndopanobva ndapepuka. Paunopepuka unoonei? Ndinotonzwa kurwadziwa pazasi pegufu. Ko kwacho? Ndenge ndakatotota kuratidza kuti ndatosangana nemurume. Uchiona urume uchitobuda? Eh. Eh. Wobva wazorara wakafuratira uko? Eh, ndisisina kana shungu naye. Kana. Eh. Kana. Kana. Saka pamwedzi munovatana kangani? Ah, ndofunga katu kana kahwani. Kamwe, kaviri kana Eh. Pamwedzi. Eh, zvinenge zvingori zvekutongoshingirirawo. Futi. Eh. Kamwe kana kaviri zvine zviri zvekushingirira. Ah, chikwambo chikuru chinoda kutopiwa mimba chiricho. Kuruma muromo. Eh. Aiwa chikuru. Eh? Wati pamwedzi kamwe chete kana kaviri. Eh. Mwedzi wese. Eh. Mwedzi une mazuva mangani nhai varume? 30. Yeah. Mumwe wacho une 31. Saka murume ari panhamo pa. Chokwadi. Akatora mukadzi wechikwambo. Varume vazhinji vasati varoora ngavambotanga vafambira mumatare. Vanobvunzira kuti mukadzi wandakuda kutora uyu haasi mukadzi wemunhu here? Kuitira mangwana. Wangu. Pane anoroorwa here? Unozovawanirwa runyoro. Ameno ka. Onai zvazvaakuita. Unopedzisira wakutorora varungu. Onai zvazvaakuita. Eh. Chitarisai. Murume apinda nzara mumba ka. Chokwadi. Nzara yemumwe murume ari kuuya kuzoita varume vaviri havagari mumba imwe chete. Kune mumwe anobuda. Kana matongi chaiyo mudanga haangagara ari mumuchukuri muzumbu rimwe chete. Ngakukuridze nguva imwe chete. Kune rimwe rinobata rikauraiwa rikabikirwa muyeni. Chokwadi. Kanobikirwa panhamo. Nekuti maviri anoramba achirumana. Chokwadi. Iropa chete mudanga. Ehe, hazvizoitika izvozvo. Iwe uri kuona here kuti magumo ezvinhu zviri kuitika izvi ukasanyatsoshandirwa zvakanaka magumo acho kurambwa nemurume. Ah, ndiri kuzviona. Ndiani murume anoda mukadzi wekuti anovata naye kamwe chete pamwedzi? Hapana. Ungasahurirwa here iwe mangwana ukazongonzi ii ah mai mwana paya pamakambondibikira sadza pakakwana ini ndakumbotsambuka. Ya zvinoitika. Eh, asi zvinosara zvichikurwadza iwe dunga munhu nekuti chinenge chichikushandisa ipapo ndopachinokupeputsa kuvhura meso kuti ya Aenda. Chokusiya pabanzi ndimuri kupanzwa Eh. mese makadai so ndozvamuri Hmm? Muri mukoma nemunin'ina Eh. mese makadai so Kufanana kumama. Eh, asi zvese zviri kungoenderana ipapa hapana anemba yandiri kuona kuti yakati tsvikiti hapana anobata chakanaka mukati memaoko dzese nhamo chete Chokwadi. Hmm? Kusemiwa nekusemiwa zvese mati kuzasi kunovava Eh. kuchirwadza Eh, ndotombosvika nguva yekuzvimba. Kuzasi kwacho Eh. Zvega. Eh, Kungotanga kuzvimba. ndakatombogara kudai so kana nyangwe ndiri kumba pandinozosumuka ndotonzwa kuti "Ah, ndatozvimba zvekuti ndokwandoda kutoti ndoita kunge ndakapfeka jini. Ndakutanga ndakapfeka chinombambamba. Wazvimba Eh, icho chiso chikuru ichi eh, kuzvimba kudai eh. kuti uyo asauyewo shoisanozve kuti uyo asauyewo Shaisana. Eh, ati munhu akurwara Eh, nekuti akakwendera pedyo Achagoni kuita Eh, haachagoni Eh, ende futi kuti uyo agara achiti ndiri kurwadziwa eh, ndiri kuvaviwa kunzi uyo asadini Asapinde. Obva agara futi uyo wacho akafuratira ichaisani Shaisana. ndoda kuzvimba kana murume anodawo kuswedera pane munhu ane chinhu chakazvimba kudai ndiye anoti "Oh, munhu wangu arwara zve chirega ndimupe mazuva ekuti amboserera mwaka uchidii Achifamba. Uyo achiti. kuuyo anenge akachengetawo masaki ake wopedzerawo pai angoona kuti ii mukadzi uyo ko akazofambawo kwaanofamba osvikuudzwa kunzi wakatora mukadzi wechikwambo iye anokudairawo kuti hongu nekuda kwechimiro chaanenge ari kuona mukati memba yemukadzi ndizvo mwanangu uri panguva yakaoma asi chisingaperi chinoshora uripo mukubatsirwa tsanangura hako zvese zvaunoda kana zvaunosangana nazvo zvasara Bvunzo nematsananguriro amuda kuita tsanangura yenyu nguva inenge iyoyo. Chimwe chinondinetsa ndechekuti pane pandakazotsananguriro maiguru angu vandakaroorwa pamwe chete navo vanondiudza kuti ndinotone dambudziko ramuri kutaura iroro. Saka inini changu chinondinetsa ndechekuti ndezvekwangu chete here kana kuti nepandiri kugara. Chero neikoko kune zvako kune zvako Iko zvinezvi kana kuti ndochinondipa munyama here ndinoti ndikahodha zvinhu zvangu ndikatengesa mazuva ekutanga zvainyatsofamba mushe mushe asi pakati apa zvakazenge zvisisatofambi ipapapa zvakatondiomera zvekuti mumba handisitoziva kuti kana mari yekutsvagira mwana nzvimbo yechikoro ndeiwana kupi zvinhu zvakaita kuoma baba vakabuda vakanotsvagwo mari vanodzoka vasina kana sendi vachitaura kuti zvakatooma. Iwewe unenge uchida kutarisira kuti murume zvinhu zvimufambire sei iye ane zvekwake iwe une zvekwako zviri kuda shaisano nekutambura kwenyu muri vaviri saka zvinhu izvozvo munoziva ndine nyaya ndogara ndichikurukura pano shumba pana pane nyaya ndogara ndichikurukura pana kuti kune varume kune varume vekuti ndinosangana nevakadzi vana nekuti vakafambidzana nemunhu ane shavi rakaipa risina ropa reupfumi kana ropa rakanaka munhu iyeye upenyu hwake hwese chero akafambidzana nemunhu iyeye achingovata naye badzi aine dambudziko rakafanana nerauri kutsanangura iri neratiri kutaura pano munhu iyeye chero anga aine pfuma yaainayo anosara asina chinhu inopera yese yobva yazoita rombe rombe rekutanga nekupedzisira nyangwe imi vakadzi mukasanganawo nemurume akadaro munoona upenyu hwese unoti ndondondo muropanzwa hazvisi kuvakadzi badzi zviri kwese chinenge chichidiwa pavanhu vaviri. Endai munonamatigwa vanonamata. Uno anoda zvematare, endai kumatare muchinobatsiridzwa kurwisa hondo dzekumusha kweuyu nedzekumusha kweuyu moshavirana pabodzi. Kunonzi kubatanidza ushavi. Nhanzi ndipo pandakamboreva. Kunonzi kubatanidza chinyi? Ushavi. Ushavi. Nokuti pabodzipo pakaita mumwe chete anoshava, mumwe chete aine shavi rekurombe, mumwe chete kune anotsikirira munhu. Zvobva zvapera zvakadaro. Rinotova dambudziko iroro. Uyu kana mumwe chete kana kuti mese muri vaviri, uyu ane zvekumusha kwake zvakaipa, uyu ane zvekumusha kwake zvakaipa, zvikanobatana pabodzi kudai, hede, hamugari zvakanaka. Imba iyoyo inoita yemahumbwe yemadhaka, ita mombe yedongo iya yekuikumira uchinge wapedza kuumba. Mapanzwa? Ndichireva kuti nhamo haiperi yamunenge muchisangana nayo mukurarama. Kushinga kubatsirwa hakusi kuromba, ini handirombesi. Changu kubatsira vanotambudzika, changu kuita kuti zvinhu zvifambe zviende mberi, vana vedzimba vakomborerwe. Vadzimu naiye musikavanhu ndiye anoziva chamunochemera. Ini changu kuyanana nemidzimu yekwenyu neni namusikavanhu toona kuti tingakubatsirei sei panhamo yamunenge muchisangana nayo ione kupfuura asi handingakufurire kuti murege kudzorera pane munhu ari kuita izvo kana kumuuraya ndomuuraya ini handimbomirire izvozvo kuti kwai zvini zvino pamunhu pamusasa nekuti vana vazhinji vamwe vari kusvika mavanorombeswa vamwe vari kusvika mavanobirwa pfuma ndaa nekuti pamwe pacho nhamo wauya kwashupa haina kupera waenda kwangana haina kupera waenda kwasoko haina kupera Zvikonzero tisu tinenge tichidamburira muti padenga mvura iri kunaya pasi apa kakapfuura nemvura midzi iya iya ikatota nemvura yakubudisa mhakasirwa dzakawanda. Mhakasirwa dziya dziya dzichakonzera matambudziko mazhinji kupfuura awanga uinawo zvireva kuti dambudziko harisi kupera. Saka ini ndowanzoda kudzora mudzi wedambudziko tosiya taisa mudzi apa dambudziko ropera midzi ichinge yaoma. Zviita kuti hapasina mhaka zirwa dzichamera pasi apa nokuti mudzi yatsuka. Muri kuona miti iri muno iyi iri kumera yamuri kuona iyi? Muri kuonawo mvura here muzvinhu izvi? Tarisai kuti mune mvura here. Dai yange isiri kuyerera pamakagara apa kana dai musina kuita pamakagara apa. Uyo muti wangu wekumutsa wakafa. Inongocherwa iri zviguri. Asi kana ndauya nayo muno ndinokuidikitira ndoigadzika ipapa zvatopera. Inomira yega kudai. Ipapa apa dai paa paine mhiko dzekuti pane munhu afigwa nemunhu wanoda kumutsa dai yatova nemashizha. Asi iri kungoramba ichireba mashizha hapana. Dai yatova nechinyi? Uyu uyu mukuona hamuna kana mvura makaoma. Ndimurikuzviona? Makaoma. Inongochegwawo zviri zviguruna zvine midzi yani yazvo kusvika wotsveta ipapa ndizvo neuyerwa hwazvo hwandinoziva kuti zvinhu zvinoshandei iwe ukauya wakarohwa nechikwambo ndikatorowo ipapa ndikakuisa ndikakukwesha ndikaita zvandinoita handitori nguva wabengenuka ndosaka muchiona midzi iyi yakaita serudzi urwu uchimera pasina mvura zviireva kuti upenyu hwevanhu hunofanira kunge huchibukira huchienda mberi zvitori nechirevo zvinhu zvamuri kuona izvozvo izvi ndatane mwedzi mingani nhaye miti iri magore aakauya Mina. Mina. Magure ari pano. Amuri kuona aya. Kubukira kwaari kuita uku. Ari kumisa chimwe chimiro cheupenyu zvevapenyu vanorarama padzimba uku. Kana asina kubukira ndoziva kuti pane zvinhu zvisina kuita zvakanaka. Zvakafanira kuti ndingakutaurira vazukuru kuti nyika yechumumera. Chumera ichocho chedoro rekubikira vadzimu wekwenyu muri kupanzwa chikasamera hapana doro rinobikwa zvarambwa kana kuti chabatwa nemunhu akasviba kana kuti chakanganisika hatifaniri kuenderera mberi nekubika hwematanda hwemidzimu yenyu nekuti hachina kumera hapana upenyu pane zvakanganisika kana kuti pane zvirimo mumusha zvisiri kutendera izvi. Tinombomira totanga tatsvaka kuti chii, asi tikaona izvi zvichidai toziva kuti ai manaka. Munopanzwa chimiro chekuti chero ndikatarisa zvangu kudai so, muti unokura zuva nezuva muri kuona uyo Robert pawakapedzera kuuya wanga wakasvika yaisi svondo rapera tarisa une pawasvika uri kuinda ukura wangu uri kukudzwa zuva nezuva watova kudenga Zvekuti patinopedza mamwe mazuva mana kusvika vakoko vabata denga zvine chimiro chechiraramo neupenyu muruomana. Saka imi mukubatsirwa kwenyu tsvagai chiraramo neupenyu uye zvokwanisai kudzorera vanokushereketirai nekuti muroyi ukamupa mwana kuti idya haanei nazvo mangwana anotoda mumwe ukati umupe zvese zvauinazvo mugonere Anoda kuziva kuti wazviwanepi, wasara nei. Saka vanhu ava havana mugoni, vanoda kungouraiwa chete zvipere. Havana mugoni, umupe zvese zvauinazvo, anoda kuziva kuti wazviwanepi. Saka iwe wazosara nei? Ende uchawana chii pamberi pacho kana wandipa zvese? Nekuti handiti ndiri kukuroya ka. Saka wazozviwana sei? Saka wasara nei iwewe? Saka wandipa zvishoma ka. Eh, wamupa chanza ada ruoko rwese. Saka wasara nezvakawanda. Pamwe waita nemwoyo wako wese unoda. Ndipo pandawana. Pamwe watosara nenzara asi haatendi. Anotosvika kukuroyera izvozvo. Wandipirei futi? Umunyime. Wandinyimirei? Ushaye. Washairei? Vanhu havana vagone baba. Vanoda kungopedzerana navo chete vazukuru. Vanhu ava vanonetsa. Mukavanzwira tsitsi hatina kwatiri kuinda, hatina kwatiri kubva. Havanoda kupedzerana navanhu. Kana riri demo chairo kungobata mushonga zvapera. Indaramba vanhu vanotemana nematemo nemabhebha nezvinyi. Ah, kana kutukana kwete. Zvimwe zvinhu hakuna mushonga unobatira pasina chironda. Iwe wadikitira zvawadikitira ngazviende kumuridzi wani wazvo anonosanganawo nazvo mberi wonzwisisawo kuti zvinoita sei zvamba make kana zvikauyawo pamwana wake toona kuti sadza anorimedzawo here kana kuti anoswera achifamba mumapostori kana mudzin'anga dzake kana kuti achaswerawo achichema kana kuti achapinda mumapudzi achipiswa kana kuti mwiri uchatonhora kana kuti uchapinda chando. Amen. Zvaakwaari. Zvaakwaari izvo. Angonzwawo zvaakambwa. Pane kuti mwana wemumwe iwe watumira. Ini makare vazukuru ndaiti ndikatumirwa bere kumba kwangu ndaituma machinda ndoti temai musoro modzosera musoro kuna nhingi ndiye anditumira bere mobva mataura kuti kwai hanzi nababa usawi ndahuona. Bere radyiwa. Usavi hwekupa mhuri yangu ndahuona ndokudzosera musoro kana nemakumbo. Ehe, ukanditumira mheni ya ndaikuurayira mwana pamusoro pemheni. Iyo mheni yasvika yarwa pamadziro haina zvayaita. Rimwe gore Robert kunatu ndakatumirwa shiri nhema yakasviba kudai sto. Hanti waiziva kuti fafitera wana ndakagara kudai fafitera ranga riri kuwaipfuura nevanhu. Kusvika kurova pafafitira kuti bwe ndikati ya kumira ikoko shiri iya ichisvikonofira pafafitira kunze kwefafitira ndikati kuna vakomana torai mutore mushonga uyu nefudya mukanda apa mumba manopa imbwa iyi yakadyiwa nembwa nhema yandisati ndaona pasi pano yakasviba kunge ichi kudai shiri kubva yangu ichibhururuka kusvika kuti pafafitira pa Zvakanaka here? Ndikati kune vakomana itorai mushonga nenhingi nefodya musvikopa imbwa dziri panze dzidye. Ine mutemo wakashata vasikana. Pamwe pacho ukada kunyengerera muvengi ka mangwana anokutsenga. Mangwana anokutsenga wakatotarisa anokuya. Mangwana anokutambudza kusvika upe muvhu. Zviya zvekuti kwai Mwari ndiye achatonga zviya. Ini ndogara ndatonga. Nokuti Mwari paachazotonga iwe unenge watofa kare, haucharwa kunaka kwenyika ino. Unozoinzwira ipi kunaka kwenyika ino wafa? Iye wacho akataura kuti kudenga kune rugare ndiani? Ndiani akamboenda kudenga afa akadzoka akatitsanangurira pano kuti kune rugare ndiani? Kukumbotanga wanzwawo kunaka kwenyika wozomboendawo kudenga unosangana nazvo ikoko. Munoruwanepi rugare kuti pasi pano kutambura kudenga kwacho pamwe uchanotambura ndiani anozviziva? Imbogarika uka uri pano pasi Vavengi vedzinza vambokusiya umbonzwa kuti nyika ino inonakidza sei handizve? Zvino uri kutambura uri pano nhamo yacho uchingori nayo ungofa uchitambura. Aiwa tipe hedu zvichemo. Chemai kana mune zvichemo zvimwe zvamuinazvo taurai. Kana muine kukumbira kwamuina kukumbirai. Kukumbira ndekwekuti takatenga mota yatakatenga yave isiri yeku yaive iri yeprivate saka tava tata ngatichinje ngatichinje tiite yekuti tinotakura vanhu paroad saka kubva patakaichinjana nemunhu uyu mota iri kungoti ikashanda ikashanda ibva yatora mari yayo nekufa iri kungofa asi patakaitora kwachona kune munhu watakaitora aitoishandisa achinohodha isusu kwatiri haichada kufamba. Cherechedza matara andakutaurira kubva kumashure wobva wazvidaira mubvunzo wako wega futi. Ndatii kumashure kuisa? Mati tiri kubatirwa upenyu. Saka uri kuti unoenda kupiwe? Hapana. Hapana. Ndambokupa muenzaniso ndikati mwanangu nyangwe uine upfumi hunengei kana kuti ukafambidzana nemunhu ane upfumi hunengei unongopera nekuti chisiri kudiwa ndiwe nemurume wako kuti mubate chakanaka kana kuti mugone kugarika. Rugare mumusha menyu huri kunzi ngautambire kure. Chinyadzo sezvo uri mwana akasvipwa futi mumusha macho. Papo ndatopakanganwa. Wakasvipwa ka mwana mumusha umu hauna hama inokudayo. Wakasvipwa kare kare. Vamwe ndivo vanoti uri mwana wekangana. Vamwe ndivo vanoti vanenge mwana wekangana. Vamwe vanokufananidza nababa woparutivi. Saka vanenge baba wopamusha panenge pamupepisa. Vanenge ndivo vakapa amai. Havanzwe nyaya yauizivi. Ndoiziva. Saka zvino inotaurika wa? Vana baba vako vakawanda vaunopihwa ipapa. Asi dai wanga usiri baba wemunhu wawataura apa, ngadai ndatokuudza kuti hausiwo mumusha imomo. Kutaura kwehama badzi vanhu havarambidzwe kuita sei? Kutaura. Kutaura. Akapfeka shangu yacho ndiye anonzwa kurwadza kwani? Kwayo. Asi munhu haarambidzwe kuita sei? Kutaura. Siya hako wataure iwe enderera mberi neupenyu nekuti ndiwe unoziva chakanakira iwe. Ende uye zvaanenge anzwa kuti ii mudumbu mandibata pano makukwata ndiye anoziva sango rekunonyira. Wazvinzwa? Ndipo. Saka zvino iwe wakuendera pano uzonyira pano. Ndipo. Wauya pano kuzi ndikuzokupukuta misodzi. Pukutika misodzi iyoyo. Mbudzi chaiyo kuzvarira pavanhu kuda kutandirwa imbwa. Chinoziva ivhu kuti mwana wembewa anorwara. Hakuna mumwe munhu anoziva kuti mumwena membewa umu mune mwana wembewa ari kurwara kana kuti akafiramo kana kuti mumwena meshato umu mune shato yakafiramo. Hakuna anodini? Anozviziva. Chinoziva chinyi? Ivhu. Uyezve muzive nzira yeparuware ndiye mufambi wani? Wayo. Hakuna angandizivire chero pandiri pano kana uyu kana uyu kana Robert angamuzive ndiani mafambira. Kwete. Muzive nzira yeparuware ndiye mufambi wani? Wayo. Iwe ungazive kuti nzira yeparuware iwe ungosvika ungoona ruware asi nzira yacho hausi kuiziva. Hauioni. Hauioni. Asi uyu ari kutoziva kuti tinopinda nepapa apa tobva taenda nepapa apa tinodzikira pakati tobva taenda nepakati anenge achiziva. Ndipo zvino iwe famba wakanyara chirapika chinyarire zvinofamba hakuna chisingaperi. Vari kufamba neni zvinonzi ndine mudzimu wasekuru saka handizivi kuti Wakambobuda here? Ukataura? Heya, hatichatanga taona. Ini zvandoita manje ndotanga ndaona nekuti kazhinji inini handidi kupembedza ngozi, handidi kupembedza chikwambo. Mazvinzwa? Inini mutemo wangu handigoni kubikira doro, handigoni kupfekedza machira ndisati ndaona kuti chigere pauri chii. Nekuti vana vazhinji mazuva ano kunzi vane njuzu, vane mudzimu, vari kubva vamhanya. Nesu wacho isu tisu tiri kutovakanganisira. Kubva tatomhanya kuti mwanangu ibva unotsvaga machira tibva tatokubikira doro izvezvi. Pada vakuru vemukati memusha yedu iyi, vamwe vanenge vakaromba, vamwe vakarombera mudzimu wacho, vamwe nanhasi vakauraya vanhu, vamwe vane zvikwambo mumisha. Zvinotaura matare futi zvikwambo. Ngozi idzodzo dzinotaura futi matare dzinotosvika pavanhu. Zvinhu zvandikutaura nderekwa chaidzo dzemusha chaiyo matambudziko emusha anosvika kuita mudzimu. Nevamwe vakafa vasiri midzimu chaiyo vakangofa vari dunga munhu semi kudai vanomuka kuti ndaamudzimu. Wozopedzisira mbomira ndikutsanangure wozopedzisira wasvika pane rema zvaro unzi ya mudzimu. Ibva watotsvaga zvakati ubva wabika doro. Mukapembedza chikwambo kana ngozi mumusha kana nderekwa mumusha kuzoibvisa imi maitambira maibikira doro kuzoibvisa mwaka nemwaka nemakore chero tichizviti hedu tinogona isu vana Shumba inguva yakareba zvinotora nguva kuti tizozvikwanisa kuzoti zvazopera ngozi iya yazoenda yatakabikira doro kana yatakapfekedza machira nekuti inenge yakutaura kuti mm, ndakakushandirai mumusha menyu makanditambira mukandishongedza saka pana handibvi tinorwisana kwenguva kusvika zvazopera asi zvinotora chii saka inini ndosaka ndichitaura mutemo wekuti munhu ukabva kwaunobva uchiti une mudzimu wako ndoda kutanga ndaona nekuti ini ndiripo mukuvheneka chinhu chinonzi mudzimu iro ndo basa rangu manje icho chipo chechimwe chipo ndizvo chekuvheneka mudzimu ndovheneka mhaka yekuti ndine mibvunzo yandinopa Uyezve ndine maitiro andinoita kuti ndinyatsoona kuti pane mudzimu here apo kana kuti chii. Mapanzwa? Saka ndosaka ndati ndichatanga ndakuonai kuti pane mudzimu here kana kuti chii. Ukanzwa ndati gorokoto mudzimu uripo ndakuudza kuti zvatsanangurwa ndeizvi. Tenda musikavanhu kuti chokwadi uno muri mupotedzwi. Mazvinzwa? Mupotedzi zviri kureva munhu anosvikirwa. Asi kureva kuti ndive sekuru kaiwe. Zviri kureva munhu anosvikirwa kana ndichiti mupotedzwa. Zviri kureva kuti une nguva dzaunoti panyama, une nguva dzaunenge usiri panyama. Ndipo dai masvika imi homwe yangu ane yakukwazisaiwo. Manzwa izwi rake? Ndere izwi rechii? Nderechi? Nderechikadzi? Irino nderechi? Kuno vakadzi nevamwe varume vanoridza chingwiro pano. Mangarai zvichemo zvenyu. Vanotaura kuti Havasi sekuru Shumba. Nekuti vanoziva izwi. Izwi rangu iri nderangu ndosaka tamboisa mupatso yekuti homwe ine upenyu hwayo. Oh. Ini ndine upenyu hwani? Hwenyu. Nandi ndine zwi rangu nekuti handisi mukadzi ini handina kufa ndiri mukadzi ndaitowawo nemba nepwere nemugwara nemasaki ini handisi mukadzi kaini asi mukadzi iyo anoitawo izwi rake rechikadzi kana akatoti mangwanani vazukuru vanotouya pano vagotomutuma panze apa vachiti waona kasikana panze apa handizvo iye anotumikawo futi zvichibvira zvichienda zvakadaro ndazouya ndaamurume ini handichada kutumwa ndakuda kutotuma hatichada mvura mvura iwe mvura yake handifi hopiri ndadirwa mvura iwe handidi mazviona zvine musiyano zvinhu izvi saka kune vamwe vazukuru vasingazivi kuti zvinhu izvi zvine musiyano svikiro nemunhu nehomwe yasekuru kana homwe yambuya zvakatosiyana munhu nemunhu ane zwi rake ukaona munhu achiti anosvikirwa anoti izwi raanotaura ari panyama nezwi raanotaura akukubatsirai riri rimwe chete torai mubhadha murove kutaura munhu anenge ari panyama nguva dzese nekuti kana ndichiti ndonzi shumba ndiri mukono ndobva ndauya nezwi rechikadzi mukono wacho muchauona pa ndatova mukazika maa manzwa izwi rambuya venyu ravanotaura naro riri kupupurwa nevazukuru ava rakasiyana neni renyu Muri vakadzi mese ka? Asi ramazonzwa rino nderechirume. Ndizvo? Asi kune vamwe vazukuru vasingazvinzwisisi. Zvekuti kana ari muzukuru adaira chingwiro, adairwa chingwiro nehomwe yako, vanoti hamusirime. Rasekuru chaivo. Asi kana vari vakomana vadaira vanzi ee ndo sekuru chaivo. Inenge rari chirume. Ndiwo chaiwo chaiwo. Izvo ataura neuyu kana neuyu. Inzi ndiwo. Handi mazwi echirume here? Inzi handiwo chaiwo chaiwo. Takataura nasekuru Shumba. Vamwe vacho ndozoti makataura neni here inini? Inzi eh nemi chaiye. Ndoti imi iri ini. Ndoti aiwa makataura nevava. Nekuti varume ka. Haa ndiri kunzwa hangu kufara. Zuva ranhasi. Mutambi wegore zvakanaka nevazukuru vese vari pano pasi pano pese peZimbabwe. Mukomborerwe muchinopinda gore idzva rimwe rinoteera. Pashaye chinosanganikwa nacho asi mukutungamirirwa nzira dzichene. Handizvo. Vari pasi naiye musikavanhu akomborere vazukuru vese vari paDzimbabwe nevari munzira kufamba nevachasvika nevari mudzimba dzavo nevachapinda mumapako nevachaenda kunofara nevachapinda mumasango a ngavaende vanokomborerwa uyezve vazukuru ngavasafarise gamba kune mweya wetsaona uri kutenderera uri kuda ngazi yevapenyu zhinji kwazvo ngavazive pekutambira dzimwe nguva ngazoti imhepo yavapinda asi dzimweni dzenguva kunenge kuri kufarisa kwevapenyu Dzimweni dzenguva iwewo nechekwako chisingadi chakanaka chinoti aiwa tazviwanira pai pano pano zvozosvika mukusangana nezvimwe zvinhu zvekudeura ngazi yevapenyu. Farai muchiziva pekugumira, tandarai muchiziva pekugumira. Asi rekutanga kune vanonamata ngavanamate musikavanhu wavo vasati vapinda mutsinzwendo. Vanokudza midzimu yavo ngavakudze midzimu yavo nekuisanangurira vasati vapinda paii Mudzinzendo. Ndingaimbe ndiwo mashoko eguma anobatira mune chekubvunza bvunza. Aiwa mashoko anotendwa zvakanaka. Richard. Kune vapwere vepasi rese reZimbabwe, vakadzi kana varume vanenge vachireva kuti ehe sekuru Shumba vakaisa mapadza evarume unotii mwana Vaisa mapadza evarume. Nzwake ayo mapadza evarume. Ah, kwete. Mira. Ndine zvandida kutsanangura kuti vapenyu vazive. Vanhu ava vanofanira kuziva kuti inini kana ndiri pamatare ndinoronda rangu dare ndichinge ndapedza matare angu homwe ine upenyu hwayo Hwakasiyana nehwematare. Mhaka nekuti homwe ichiri pwere. Handizve? Homwe yakafanana naivo kunze ikoko. Asi kana ndichinge ndakuronda rangu dare ndinouya ndoita basa rangu. Ndikanga ndapedzawo basa rangu homwe yakunoshambawo yakunoitawo zveupenyu sezvo ari munhu wemukadzi. Wenyama zvakare. Wenyama. Ndizvo here? Zvinonaka zvinodyiwa nevamwe naivowo vanozvidawo. Eh, handingati kana nekuti ndiripo ini sekuru kana ndichinge ndapedza matare angu saka homwe haichagezi. Haichadyi zvinonaka. Haichadya zvinotapira, haichaitiwo sezvinoita vamwe vakadzi kungogara ine tsvina chete. Kwete, hakuna mudzimu unoda tsvina. Hakuna mudzimu unoda tsvina, isu tinomutendera nekuti munhu womukadzi uyezve achiri mwana mudiki. Hatingati ngaagare netsvina, hatingati ngaatadzirisa zvemado emwoyo wake. Mangwana ndikarasigwa machira angu musango ndozodii? Onzi muri kunditadzisa zvandinoda. Anotanga akumbira. Ee changamire wee, takumbokumbirawo kuita chazvino zvino. Imi mouya henyu moita basa renyu. Zvinonditadzisa kuita basa rangu. Asi makatanga Zvinonditadzisa kuti ndisvike here? Makatanga muchizviramba. Ndozvinganditadzise matare here izvozvi? Kwete. Zvese ndinoita matare angu. Asi tine matare maviri, homwe ine zvayo. Ini ndine zvaani? Zvenyu. Ini ndikatangawo zvangu zvikapera, uye woitawo zvake zvodini? Zvopera. Zvakafanira ipapa, varikuda kuenda kuzororo nevana, zvonzi haisi vemapadza evarume nekuti in'anga. Zvovana. Ivo vari kutadza nei kuisa vari kutadza kuisa mapadza ivavo? Ranganzira. Kana vari varume vakadzi vavo havasi kuisa mapadza ivavo. Saka ari kuda kuti mukadzi wake anga asina mapadza ivavo ndiani? Ranganzira here kuti ndichangamire ndivo vanouya vachitaura. Chikuru kupona. Ivo ngavangoziva kuti vari kupona chete. Zvekuda kutarisa kuti munhu chimiro chake chakadii havanei nazvo. Ngavangopona vakanyarara. Ndizvo here? Ndizvo here? Munhu unoda kupona unoziva paunoponera. Uri kuponeswa nemapadza evaroyi ndeako ari pamukadzi wako ari pamusikana wako. Kana achidiwa nababa. Saka ndobva ndati hazviiti ba kuti mwana wangu arambwe nemurume kana nechikomba. Ogara ari chirikadzi. Ogara ari chirikadzi. Nekuda kwako kuti wataura. Zvisinei ndapedza. Kana vatinzwa vatinzwa. Vanhu vari kutomaona ari apa. Taramba tichitekaidza shoko iro. Nhamba. Kumapadza Dai vachitoziva kutoti dai vachitoziva kutoti homwe yenyu hairiwe masesa. Ah. Haikwaona kunzwa. asema Dai masesa. vaitozviziva kuti haatomwi kana masesa. Eh. Ah. Atadza kuti amedze. Inzwa vazukuru vazhinji vachiuya pano. Eh. Vakasangana nehomwe ndisandauya. Eh. Takunzereka masesa enyu amunoda. Homwe unoti aya ndeasekuru handimwi izvi. Eh. Vanotoshamisika. Vanotoshamisika. Homwe yangu haitomwi masesa. Inde ndichimwa ndichiita kudai. Eh. Ndanzvera miromo. Eh. Iyo inomwa mabhojera. Eh. Yemutundu wemadhongo Eh. iyo inotakwa mabhojera chete. Ndo yaainomwa. Saka zvakasiyana upenyu huviri huri pavanhu pawo munhu mumwe chete. Mumwe chete. Alright, zvakangofanana nekuti ini nekuti ini ndinosvika pano nekuti ndiri kukubatsirai homwe ine murume saka havachavati vese. Eh. Nekuti ndi Saka havachabereki vana. hazvichagoni. Ndizvo zvakafanana nemibvunzo yavanenge vachibvunza. Eh. Hazvigoni. Mubvunzo iyoyo munhu kana achinge apedza matare ane imba yake anoita zvekumba kwake. Kana achinge auya muno matare oita zvemuno Eh. matare. Kana apedza akuitawo zvekumba kwake. Ogeza. Hamuna kuuya pamurume. makuuya Saka pamusikana. munomu dai vanhu vachiuya homwe ichinhuhwa kuti utu Vaiti chi. vaiti Eh. handi vaitanga kunyomba kuti utsvina huna mbuya vaya Mm. havagezi Mm. vanotinhuhwidza Eh. topinda mudare muchinhuhwa. Eh. Hakuna mudzimu unoda tsvina munhu ngaageze. Ndizvozvo. Uyezve vanhu akugara pachembere ndakagara pamwana mudiki. Eh. Saka mwana mudiki ane mado emwoyo. Yeah. Ukamurambidza ukazoramba uchida kumuchengera nekumurambidza mangwana unoona machira aya akanokandwa mumakomo. Mm. Ari muninga. Nonzi Murikundishungurudza. Eh, nonzi Murikundishungurudza. Ini zvangu zvandodawo hamudi asi zvenyu zvamuda kuti ndiite ndingokushandirai zuva rese kubva mangwana nekusvika pakati peusiku zvinonetsa. Saka unopedzisira wati mwana awo alright ini uchinditeerera mitemo yangu yandoda iwe uchiitawo zvako zvemumusha wako. Ndizvo. Handiti mukuzviona? Eh. Mwana mudiki Ah, mwana mudiki. munhu muchemerere Ah, ah, mwana- chembere ndini Mm. zvapera Ah, rinzi. vazvinzwa Vazvinzwa. vaudze izvozvo Wari. Wewe ngaishambe ngaigeze ngaiende kumafaro chokwadi asi inoziva painotangira nepainogumira Kuti inoziva wagona ukadaro inoziva painotangira nepainodini painogumira haunganzi arambe akasungwa kudaiwa Aiwa. nenhamo dzevanhu Aiwa. zvaita sei Mm. haachakwanisi kubuda panze apa achifungwa aiwa ne anofana kubuda Oh. tinotamba nevamwe. ozivawo kuti aiwa otamba achigumira apa achiziva chiremerera chake Chake. basi Mm. ndizvozvo Aiwa. tinyeba here nayo Hakusi kunyepa. tinyeba Kwete changamire. ndizvozvo Mm. Mwana watakabereka anofanira kuitawo zvaanoda. Eh. Upenyu uhwo hwobva amanikidzwa nemi here kuti asisina upenyu. Aiwa. Anofanira kuitawo upenyu. Ndosaka vachizoramba vachiita kunonamata. Eh, zvakafanira kuti ah, Eh. vana vehomwe havafaniri kana kuenda kumabharabhadzo kana kuchikoro Eh. nekuti mai vacho vanosvika vanosvikirwa Aiwa. saka vanofanira kugara vari kana pachivanhu kuchipatara vai vanofanira kuva nehuruva Eh. asi zvino vanhu vakasvika pano vakatoona vana vehomwe vanoshiya zoti vana ven'anga here vakadai ndizvo ndizvo ndozvinodiwa ndoupenyu huri kuraramawo nehomwe Eh. Eh. vanodiwa Iyo vana vakatoenda kumabharabhadzo havatokuzikanwa kunzi vana ven'anga. Vanhu Chokwadi. vanosvikirwa. havazvizivi Eh, Kana vakufanana nevamwe vana uiko. Vaito vanhu Dai vaitakura mishonga Eh. kana nebute ikoko nemagona mumba Kuchikoro. mabharabhadzo ikoko Eh, saka zvakafanana nekuti izvozvi zvatiri kuita izvi dai tichizviitira muninga Eh. nekuti n'anga inofanira kugara muninga Eh. ndizvo here Hazvisi. hapasina upenyu kapa Aiwa. muninga uchibika nemoto nezera raari irori utsi huchidai Ah. Aiwa vazvinzwa. Vazvinzwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.